kana kune munhu anovhura large, munhu anovhura hombe ndiwo upo ching'ono, nekuti abva atotara kutonga kwaIdi Mnangagwa akati Idi Mnangagwa pakurongonora kwakaita cabinet aiwa papress statement yakabuda musi 24 pakachinjwa maministers nekunominatwa maministers abva ati aiwa apa abva nyatsokuita zvakaitwa naRobert Gabriel Mugabe muna 2017 pakazorohwa Coup nokuti ndo zvanga changopedza kuita akati Idi Mnangagwa ndo malast kicks ake aya of a dying horse. Sana pinda mashoko ataura nokuti bva subscribe ulike utina on the bell icon. Achireply ku press statement iyi anoyanyora achiti this reminded me of Robert Gabriel Mugabe's worst ruinous and final years in power. He was now rearranging the chairs on his singing Titanic before it struck the iceberg in November 2017. In a country with renowned intellect, it is tragic that some of Mnangagwa's cabinet ministers occupy seats at the national table. This must be Zimbabwe's worst years in terms of political leadership. It is just painfully sorry soap opera to watch. Ndo mashoko awo upo chingona achiti aiwa move rakaitwa naIdi Mnangagwa aiwa achirearrange aiwa macabinet ministers akizvatongwa pachina kuti aiwa apa akona kwata kuendapo Idi Mnangagwa kutonga kwake kwakutongonopera. Chimbotudze mafungiro enyu noti ari kurelata kune zvakaitika muna 2017 kuna Robert Gabriel Mugabe. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro mashoko upo ching'ono aiwa pinne comment section medu musanga una subscribe kulike uchiona on the bell icon.